Alright. Muri yeZimbabwe. Ari manheru anhasi musi wa 31 July. Zuva rakashambadzwa, zuva rakataugwa nezvaro, zuva rakanyangadza rikapisa mumastreets, rikapisa everywhere because rainzi zuva reindependence, zuva rekusununguka kwemaZimbabweans, zuva rekuchinja zvinhu munyika yedu yeZimbabwe. Zuva ranga rakasenga chiremerera chakareba zvisingambobviri muri yeZimbabwe musi wanhasi wa 31 July. Handiti nekuti musi wanhasi tanga takarongera government, hurumende yeZimbabwe, kuti ticharatidzira mumastreets. So as of right now manheru ano muri Zimbabwe ndikuda kuti tikupei all the information of everything zvanga zvichiitika munyika yeZimbabwe muzuva ranhasi mumastreets, like literal streets, kutoreva kuti tiri mutauni yeHarare, tichi mumastreets eHarare, tiri mutauni yeMasvingo, yeBulawayo, yeKwekwe, yeGweru, yeMutare, mumastreets. What was happening, all of that you are going to hear it pano pamuzinda wevanhu, but also mumastreets at the corridors of power.